Chereka goma doti mfire kuti msazo ndakanyepa futi ipo pa. Chereka goma. Chereka goma. Isai Matei kuti koko mambo mtaza handichazozviiti sifuti bakuda kunyepera dare handichazoiti bafuti kunyepera kushoresa munume wangu pamberi penharaunda pamberi pe1 uruzvairutaura ndichaenda kumusha ndogadzirisa musha nehanzva dzangu kuti musha umire zvakanaka wandiwirirani itaito pamusoro ndakanganisa ndashora ndamunyepera ndanamurume baichazozviitire kasara togarisana tigarisane nehanza svirai mate mugombo ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Ndisa sande zvechokwadi. Ndinoshataura ngezvechokwadi. Ndikanye pano pagoni muona. Varandibatsirewo. Pamusoro mambo. Pamusoro ichiwe muno. Pamusoro sabhuwe muno. Pamusoro nyaya iri panapa ndinoda kutaura tsangamiri ngenhaka inotanga kutongwa nhasi. Baba achiko vakagova mukoma uruko nzvimbo yake yekugara, akagova mukoma uri apo nzvimbo yekugara. Ndikabvunza kuti baba nikozogarwa papi? Ndikazi wewe panapa ubudi pano pano uri ngogara pano namai kana unazogara kana wazorora uchira kwakakuchira ungwapaka mundimu pakamutimu kakicheni kechira ngozoti pamukazi wakungozoswera zofongozonesana nati zvarwo kicheni urugara ngani ngamai asi ungogara pano. Saka wabereka wasvika pakuzoparara mai wakashaka mune 2020 ipapo ndanda kugarwa pasaidi magari andada kuita mumba muno mukadzi umu angazinoshamira mushe ndikaenda kubasa mudzimai wangu waibata nhamo andiunyepera mukadzi uba uyu baba wari apa is very dangerous. Sorry ndanga sorry baba wari mukoma wangu uri apo mukwamuzi wangu waibata nhamo ndinoshona kuti saka ndikoita sesi mukadzi wangu chadini uchadakanaka rimwe bwana we pana madare mewe ndakwenda ndakawaka kitchen pasaidi kushaka kwata mai vakagawa dai ndikazi bamba boy kumurugara uko amungoya muchibika fusa mumba mamai muno muto mina ndakurambirana nedare rakaundana sekuru nana nukama wese asi sakanishaka ngoshoti paka madhu wakabva ndikafuri chimangwara ndaro kuchireke kati rongeze tichenda kugara kufuza umba kwa mai kuya mataro yakaitwa ndakasvika madhu akakiwa ndakataura mukoma uri apo kana maikuru uri apo ndiri maikuru uri apo ndizvo zvaitika uko mukoma wakati oright mira tichaona zvikuita right. Ipapo pakaitwa nyarazo rakaka futi dare mukoma akapenga futi pana pagawi ndiwe mwana wangu pana pa Samuel ndiye kugara pamba pana ngoti ndiwe nezita rababa apana pa zvibviri. Takabvapo tikazoenda kwaShe auya rimwe zuva akapopota zvakashisa kuti ndira kute uri kutotarara henyu ndira kupisa dzimba dzenyu izvezvo nekutema ngemabhema. Takasimuka takaenda kwaSabhuku wari apa taenda kwaSabhuku. Sabhuku vati Ishe uri padhuze ngatibve taenda nyaya kwaIshe. Takashuwa takasvika takatsanangura nyaya iri kwaIshe. Ishe akati nyaya iyi aichaiti kuti mugare ngoti yani mabhema nekupisira kwedzimba
chenda kumapurisa takaenda kumapurisa shuwa takaenda kukoti tikapia peace order pari zvinezvi tombotipo papo pabvura mbonyarara tobva tazakadzokera kwaishe tikatongwa paishe izvo vakataurirwa iwewe kuzi minda yako enda ugare mumba mwamai yakomo enda ugare sekuru achauya kuvhura madhoo vana sekuru kwakabva mai vachauya kuvhura madhoo shuwa ndakataura mudzimai enda chimwe zvako muminda ndikasvika vanatematema ngoti papakotire pakasango vanatematema mudzimai wamwezha ndikati hino huni usasatakure huni uchishaisa futi kuti ugara boko zvingozoita futi reba yekuti ungotakura huni kuti atara kubika vana sekuru akwaya kwafuti kuti vhure madhoo apa shuwa mudzimai wakati akamwezha akanguva yekuenda kuhuni otakura huni dzake wese waunganidzwa apa tete wakarohwa wako akarohwa kwahonde kwamukwindidzi vakauya ashaiwa foni nikufa ndimukoma kuti iwe pamba pakudini pakuenda wauya papapa vakaita hoho vakaita panomira mushendani kubasa ndakazongozwawa ndakutauriwa huni wechibva atora vakatenderera nemukuva wese mwaya mvura mishonga here mwese usataure zvausina kuona. oraiti hauna kuzviona wati wakazwa. Usataure zvausina kuona. ndapazwa mambo ndapazwa asi huni dzatakaunganidza mukadzi wangu apa vakabva takura huni dzose vakaenda nadzo kugota mumashure mwezvo vakatisumudza vakaenda kudare kwaMajor Street takasvika kudare kwaMajor Street mukoma uri apa vakati inini varume vari kundishungurudza vakabvunza ndiyo vakandosana ena usina takandogara takazi ko vakanyangadzira vakati hambai kwaishe togadziriswe kuti tizwisisane pano imimi zvuma wadaidzwa kuya pakoti panapa waye here saka mwati washungurudza here Major Street vakati madzisha muri kutaura iwayo ane simba nerakapenga hurumende saka matongero akaita akanaka endai tozoti namba 2 mati Major Street akati chi ezokera madzisha akapiwa simba ngehurumende ndati wakati chii Major Street wakati hapana mhosva ngoti madzisha akapiwa simba yekuti waite sei watonge mhosva dzakafanana neidzodzi muzomati wamangarire idzi saka ishe akanga atonga kuti akanga ati enda wagare panzvimbo apo wakasiyiwa namai nababa wako ipo pacho saka ari kuramba izvozvo ndiani ndimukomo icontempt of court tozoti namba 2 ndipe mapepa ekoti acho akataura imi mambo ndipe mapepa mira handikwanisi kuenderera mberi because kana paine court decision yakabva kuMajor Street tinoabhaidha by that ruling saka uyu kana akutoita zvaakuita yakufanira kutodzoka kucourt wotongwa nenyaya yecontempt of court kuzvidza dare zvawataurwa nedare woregedza kuita imhosva iyo
Nyasha ndiye. Ndikuitora. Imi ndiye Nyasha. Ndi makanotora court order against this guy. Right, tete makarorwa here. Esunge. Makarorwa here. Pamusoro wari kundipombera Ndina urorwa. Wakaendora 2008 kubva kuna ndakarohwa mazuva akandisiya mumba mune vabereki vangu. Ndizvi simbo. Ndozobvunza the next question. Andina. Ndati makarorwa here. Andina kurohwa. Memukuindidza ndiye. Wari kundipomera Mukuindidza. Maimkuindidza ndiani? Nandinorohwa bacha. Aiwa, tati maimkuindidza ndiani? Ndiani? Ina ndisina mukuindidza kuti nanyama. Alright, makambororwa pamukuindidza. Aiwa, ndandakasorohwa kwamavheneka kuMozambique Kwamavheneka. 2008 wakauya kunditora wakandisa mumba muna mama mazo. Akaya kukutorai ndiani? Mukoma uyu neumwe wacho wauya nemakwiri. Ndio akakutorai? Ndio akanditora. Nendine wana. Mozambique. 2019 mukoma. Aiwa. Wachiti mugarepi? Mumba muna mama. Mumba muna mama. Alright. Oh, saka issue yenyu manje. Ndeyekuti imimi makabva kumurume. Maakutadza kugara nehanzvadzi yakasiyirwa musha. Ndo pane nyaya yenyu. Mukoma nestand yake. Imimi yenyu iri. Hamuna stand. Saka muri unotora imimi peace order yekutorera muridzi wemusha sei muchishandisa chii? Kana musina stand muri unotora peace order yekuti munge muri peace muchigara peacefully papi Newana wenyu. Newana wenyu imimi wekumozambique. No. And on top of that, murungotorerana ma peace order. Imimi yenyu inde muswa 9. Anditi. Ndi 9 February ka. Apa ndikushamisika futi. Love more ndiani? Ndi mukoma. Love more ndiani? Ndi mukoma. Mukoma upi mai? Upi? Wakagara. Wazara uko. Mukoma akagara uko. Ngawi apa love more. Rambai makamira bambo lavo. Bambo lavo Baba. Munhu makanotora peace order ndiani? Munhu ndakatora peace order. Ndakatora uyu mufana muningina uko. Oh, makatorera mufana uyu. Ndakatora muningina uko. Ndiye angachikunetsai. Angachi kushunguruza kusikaiti. Ari kushunguridza handiti. Asi imimi bambo. Awo. Nemimi. Hapana katorerwa mupeace order. Takatorerana. Ndimi munozanisa. Ini Isaiah. Ndimi Isaiah. Apa ndine peace order yanyasha ka.
Pana mwa. Aperi baripo papa. Pana nyasha. Hii nyasha. Andisi. Then hii ndio alafu. Hii ndio alafu. Apane mwili pa. Aiwa, aipote wewe. Akapinwa hapa makapata hapa sanga. No pinwa. Hapana pinwa. Bale kapinwa. Ila gofu. Pana love more na Isaiah na Grace Chimunda. Yekanga na Joseph Majisho. Imwache ina Isaiah love more na Grace. Kana kutanga. Poza hizi ni kwa chini. Saka pane peace order yemusi wa 29 February. Yakabatana Love More ndimi. Na Isaiah. Isaiah ndiani? Na Grace Chimunda. Grace ndo upi? Mudzimai wakagara pasamaya. Wari pana. Umkazi wenyu mimi. Alright. Saka uyu mai ne awa wari 2. Wari kuside rawo. Wari kuside rawo. Imimi wa brothers matatu nemukadzi wenyu muri ku one side. Izo hama zangu idzi. Chakonzera kuti mupesane ichi inyaya yenhaka. Nyaya yenhaka imimi semukuru imimi ndimi mukuru kune wesa ndini. Ndimi mukuru kune wesa ndini. Sababa wemhuri pakafa vabereki mushamakapani. Pamusoro nikatoti baba achipa achimupenyu. Baba wakadhirosi yaro ngazviro zvake zvakanaka. Ndakapopa mukagara. Ndikaziva unogara apa. Mumina wakapowa bake kugara ndikaziva unogara apa. Inini ndakazobvunza kuti baba zvomati paisosiri tu. Uyu unogara pati. Baba wakandipindura achiti uyu habvi muno pamumba uyu. Uyu unogara muno. Ndiye mukomana mudiki. Ndiye mukomana mudiki. Ndo chiwanhu chedu chatoziva kuti kana ari mukomana mudiki chaakuchinesa uyu mukoma chiri kuti wachiuye kumba uku inyaya yecombination natete wasina pekugara. Tete wauda pekugara saka nyaya iripo ndeyekuti kuti musanetsane mumusha umu. Nyaya yenyu iri very simple. Imi vakomana endai ku one side. Musikana uyu umira ari chi ega. Maenda ku one side muri 3 then decide for the girl. Kuti musikana mumusha wamakasirwa ndi baba nekukura kwawakaita. Tete awa wawaniwo pekuita sei pekugara nemhuri yawo. Asi tete awa ngawabude mumusha mumba mababa because handiwo wakasiyiwa mumusha mababa. Iwo wane kwawo kwawakaroa. Handizve. Saka imi muruswera nguva muchitora chi? Muchitora masides. Kutora kwamuita masides ndokuti paitonga pane nyaya pakati penyu pasina chi? Pasina nyaya. Izwai. Hapana nyaya pakati penyu imimi. Endai modzoke kwakadonhera tsvimbo. Mabrothers endai mogare pasi semabrothers. Muchikudzana sekubarwa kwamakadi kwamakaita. Kuti musha kana masara wana mukomana mukuru asara aripo ndiye hababa wemusha. Zvinouya mumusha zvese zvinowanani iye. Ngatimupe chigaro chake sani sababa. That's why muchinzwa muchiti mukoma uyo haachakwanisi kugara nhaka mukadzi wani wako. Haachakwanisi kugara nhaka mukadzi wani wako. Why?
nekuti wababa. Imi bambo hamuchakwanisi kugara nhaka maikuruyo, hamuchakwanisi kugara nhaka uyo maikuru because wani wamai. Ndo zvinotaura chiwanhu. Saka go back, endai mogare pasi muri vatatu. Moenda tete uyu ihanzvadzi yani yenyu, magarire ake munoaziwa, hakuna kwamunomuisaba. Ndimi wana baba wani wake. Chidzokai kumba mosvika motarisa pamba, baba moisa hoko. Kana kuri kubatsira kuti tete waone pekugara, momubatsira kuita sei? Kutovaka kuti agarisike zvakanaka. Nekuti izvozvi mukamuburitsa mumba mani mamai maanga ari kugara, unoendepi? Hamudzingi munhu because imba iyoyo pamutemo chaipo she is a direct beneficiary yeestate yababa wake namai wake. Hamukwanisi kumubvisa pachingwa chakasiwa ndimai wake nababa wake. Mukaerenga inheritance law ndo zvairi kutaura. Hakuna mwana mukomana, hakuna mwana musikana. Zvamakatoona kuti wadzoka, maifanira makatoti palendi yatasiwa nanamai nanababa, sinzi uyu asina kwekuenda. Ngavha agara papi? Parozhi iro rinobva kumusoro. Isusu vakomana togara tine zvatakapiwa ndiani? Ndibaba naMwari. Izvozvi right now mazuva ano mukaenda izvozvi mukaenda munosvika muita hauzi aiwa zvomakasheya zvacho zvese izvi estate yakadeclarewa here? Estate yababa yakadeclarewa here? Moti haina kudeclarewa, mozitangai futi. Isai zviro zvababa zvese apa, mombe, wanakitsi, huku, mbudzi, zvese zvinonzi ndezvababa listai. Mochuza murunzwa pakati penyu panoda munhu anozi executa estate iyoyo. Handizvo? Ndiye anenge akuti right zvinhu zviripo izvi zvakamira zvakadai. Handiti mapepa oitwa maapplications kukoti nechii zvese ndizvo izvi zvinhu zvaonekwa ndo zviripo. Zvichagoiwa sei? Mukoma wakuru vachawana munda wakati nemombe mbiri, uyu achawana chii chakati nechakati, uyu achawana chii chakati chakati. Musikana uyu achawanei? Achawanawo dhiga yake nemombe yake nembudzi yake nehuku dzake 3 nakitsi wake. Uyu achawana chii? Uyu nekuti uyu pamutemo she is a direct beneficiary yeestate yewabereki wake. Kare taiti zvinhu zvanamai nanababa ngezvevakomana, aiwa hakuchina izvozvo. Mwana whether musikana kana komana. Saka uyu musanetseke nezvetrera yake yaanayo, nekuti trera yaanayo ndimi makanomutapura futi wanga akagara muMozambique for mareasons amunoziva imimi. Kuti saidhi anga asina kugara zvakanaka, kana kuti murume wacho hameno zvazvakuitika muMozambique izvo, ndo zvakakupai kuti gatitotore mwana wani wamai auye apa tichengetana. Saka rambai muchiita sei? Muchichengetana. Asi chandoziva, wakadzi hawabikirani poto imwe chete for 2 weeks, especially atori tete nemuroora, hazviiti. Saka kana mati mimi ndimuri unogara chibambo nemudzimai, ndambozwa mutaura nyaya yekuti makanga masototipwa kare kuti bambo imimi kakuti zvisazonetse, wakaika kicheni kenyu pasaidi, asi hombe yacho iripo ndeyani? Ndeyenyu, kuitira mangwana wanate nimazvitaura kuti vanhu vanatezvana mangwana pawachauyawo mwana wavo afa, wachati tikupindawo mumba yemwana wedu ipi, tichaita sei? Handizvo ndimazvitaura. Mukati mamagara makatodii? Makatoteya, makatovaka pasaidi. Saka ndoni chakashata kuti muti tete apo fanai kugara mukicheni umu, momuwakira wakakora kani. Asi aiwa izwai, watorwa hamutonganiba mumisha isiri yenyu. Hakuna maikuru anotaura kuti maitini haiti, hakuna maini anotaura kuti maikuru haiti. Wana wanyamunhu wapei mukana wekuti saida zvauri kuda nemusha wawo nemhuri yani yawo. Wana maikuru nana mainini chimbomirai, muchaendawo kwana tete kwenyu apa chimbosiyai. Right, taurai mukoma. Ini ndatu ndo rangu ipo pomba.
Tete awa munoona zvinoita. Tete awa vari kumurumea. Nyaya iri kuitika apa ati kutaura tete akaita zvekuwanda apa. Vari uri kusenzeswa ngeuyu. Uyu wakataura kuti kwazi mwana wangu ndiye unofanira kugara apa ngekuti une zita rinonzi Samuel. Zita rababa. Anditi muri kwazvo. Saka uyu ndiye uri kusenzesa uyu uri kumupindisa. Anditi muri vakabvisirwa mari. Tete atora wodero. Mutorese. Une abadani mari. Kanalo unyepa. Uri pezeri nguwa. Muti pezeri nguwa. Yana mai pana murume beyo akazimkwindidza. Yana mai pa. Ndinongofunza mubvunzo mushomano mai. Makarorwa here? Ndati makarorwa here? Tete, ndati makarorwa here? Alright, mirai. Bambo sungai. Bambo, tete wakarorwa here? Changamiri kupfumba. Bambo. Bambo. Kana chaine boyfriend yake. Bambo. Kana aine murume ainogara naye parika. Bambo. Ndabvunza simple question. Ndati tete wakaroorwa here? Mimi handisi tokarwa. Wakabva kumurume. Wakabva kuMozambique ndozviwa pari zvino. Mirai. Ndinobvunza sabhuku kana isha ikoko ndiani? Sabhuku uya kuno. Right. Titaurire bambo zvakamira sei? Pamusoro imambo Mutasa. Ndisati ndataura hangu. Ndaida kumbokurikitawo pamweni paro pandiri kuona parundirwadza. Munharaunda umo handizivi ponapo kuti tingabaita sei vanhu vari kukushorai. Kana vachikushorai handizivi kuti madzishe nemadzisabhuku tinova kuitwa sei pamberi peanhu pedare. Iponapo panofanira kugara paine mutongo wakakura. Mazvita ndipona nduti mutitibatsirane ipona. Muri iyi iri mubhuku mangu maishe Makomva. Baba wao wakatanga kushaya, mai wao wakashaya. Pashikashaya mai wao mataresa anga aripo madzisekuru naona baba mandisho wakura wakanga varipo. Wakangotaura sezvataura wakomana kuti mukomana uyu ndiye unofanira kugara paumba. Uyu wakaroorwa kwaMukwindidzi kwaSahumani. Murume wake takandina ndakagara naye pasaiti. Akauya akatobvisa akatobatsira pakabuda bhokisi rambuya vake vakuenda koibwa. Murume wake vakadonha uyu. Vanhu vari pano vanozviziva vakanga varipo. Tagara kudaro tisiri ipo napapa. Mangwana takaenda wana sekuru waungana kuti mbasha dzigoiwe. Tasvika ipo napo wakangotaura saizvozvo. Wana sekuru ari kupedza kutaura takarumbirirwa ndiuyu. Kazi mazvimbirirwa nesadza rangu. Asi sadza racho maora yanga atibikira. Takaneni wacho takadzingirirwa inini pandiri panapa mambo. Ndikasvika zvikazenda usiri sabhuku Makomva ndiani unotonodaidza kune zita rangu. Ishe Makomva unodaidzwa nezita rake kuzaruna wadya ndiani neuyu. Takagara wana sekuru akabva kuti ndandabvatiza. Rechimangwana racho ndoma akati mwana wake Samuel mukomana anga ari kutaurwa zvakapuwa zita rababa. Ndiye akabva azi agare imomo mumba imono. Azi agare imonomo wakomana 1 2 3 wakabva watorerwa minda yawo. Gore irona rinofunga ratapupura pamberi repaseriro. Wakapupura njere yawo, akapupura magwere yawo, akapupura zvese zvakanga zviri imonomo. Izvo zvichi kutaura kwatiri kuita. Ndiye ari kuhavhesta mabhanana awo achienda kutengesa uyu. Akatema miti yamaiguru wake inoita 32 yemaorenji yanga yane maruwa. Neimweni yemiavho akaitema.
Vakara izvozvi havasiri kurima munda baba mukoma wake uyu. Muning'ina wake uyu namukoma wake uyu. Na mai guru na mai nini wacho. Havasiri kurima minda baba. Takati ewo dzokai morime minda uya hana nzvimbo wakapuwa naishe Makomva. Pavakauya nebaba wacho achiuya munzvimbo havana kuuya nevhu rakauya wakadengezera pamusoro. Ishe Makomva wakati pakamusiya vabereki muri ndo pamunogara mudini muri. Akapfuurira ipopo akaenda mberi. Amai guru wake aiwa nekatsapi kunozoti matsapi tomumunda choti. Mama akazara mapadza ake nematruzi akawanda. Wakasvika akakapisa akabva atora matruzi acho apena kuti wakaendese pinapo. Uyu ari panapo. Tagara kudaro pakauya regai nditi gwagwagwa. Tagara kudaro pakauya kanzuru ichitaura zvemapemiti. Takafamba pemiti tikati kanzuru apa ndo panogara uyu. Ndikawapa wese vari watatu sekutaura kwakaita baba wacho. Uyu hanzvadzi yake yakabva kumurume wacho kwahonde kwamukwindidza. Ikabva yaenda kukanzuru ikapuwa risiti. Kazi ndini muridzi westand kutaura stand yani yehanzvadzi yake. Mukadzi weuyu ndiye wakatumwa akauya nerisiti yacho kumba. Ndikati yezve ingoona zviri kungoizwa pajekerere. Uyu wazoenda wega kubva kumurume uya kuchii. Ndakafonera kukanzuru mudzimai wake anga aripo. Kazi nekanzuru hatiri kuziva kuti ndo zvazviri kuitika ba. Ndikati munhu uyu uri kumurume wako. Watouya kutonzvenga kutoklema stand yani yehanzvadzi yake kuti ite yake. Saka padati ndipataure nekuti hanzvadzi yake iyi neuyu wari kutorwisa kukana kuda stand yauyu nekuti uyu pakazi uyu agare uyu pakataurwa nedare remusha kuti uyu agare uyu akabva enda kuisa mwana wake. Pakazi paakuuya zvemapemiti uyu wato ari kutora mapemiti ari muprocess uyu akabva ati sebvaenda kukanzuru kutora pemiti kuti stand gang. Inini ndakataurira kanzuro ndati aiwa inini ndini sabhuku. Uyu agari muno tinoziva kuti mwana wemuno asi wakaroorwa uri kugara kwaHonde. Saka kuti akupe aiti kuti unoda pemiti yonayo aiwa hazvidini hazviiti. Ndouya panyaya unotaura pane nyaya yevana vake waakaroorwa akabva vana vake baba wake variyo wewana iwono. Akabva kuna baba inzi Maoneke murume wake akaenda kuna umwe murume baba wavo variyo futi wewana iwono. Tabva iponapo tobva tatifambe toenda pamberi. Wakarara pakazotorwa mapisoda namukoma wacho pakazoenda toresa pisoda. Vakanga varara vachituka nyika yese inozviziva dai kuri kuzi nzvimbo ino yanga iri nzvimbo yekuti kwaishe Makomba kunofambika netsoka. Maiona pakazara pana. Vakarara vachititukirira naishe Makomba. Akabata mabheneti usiku. Awa mukoma nemuning'ina wacho dai wanga uri vanhu vane chirungu. Tiri kutaura zvimwe wakazvivharira mumba wakati ngatinyarare. Ndo pakazosunga mukoma wacho akati kuti ndirambe ndigare nemuning'ina zvakadari wakauya kuna ishe Makomba. Kandi ishe Makomba endai mutore peace order. Tapuwa peace order zvakanzi peace order iri kutaura kuti mukadaidzwa nasabhuku kana ishe kana namambo hamufaniri kugara munoenda meotongwa ikonako. Peace order ngeyekungoti mugare zvakanaka musatukane mukaona mukwasisane zvakanaka chete. Ndio peace order yawakapuwa. Tabva iponapo tatifambe. Hanzvadzi yacho akabva ati dai mamboona pane peace order yakatorwa. Akabva aenda kotora peace order kuti hanzvadzi komana iri kundishungurudza. Hanzvadzi komana akataura mukoti baba ina magistrate ranchazi ngewe chikadzi anga apo. Papa sisina sanyatwi. Zvikazi uri kumushungurudza wadii kazi uri kundinetsa. Kazi ko muri kumurume ere? Kazi kumurume kwandiri kuchikoma. Vanga vari mukoti kana kuita zuva iro nairo ndo zvaakataura. Inini ndikabvunzwa ndikazoti ko munomuziya here? Ndikati ndinomuziya semwana akaberekerwa munzvimbo. Akaroorwa ari kwaHonde. Tobva tabva iponapo toenda pamberi. Vakashungurudzwa futi varume ava. Ndo paakazozvaradze kudare raishe Makomba. Takasvika tichimupa masamoni kwaishe Makomba. Vakomana ndakaona nhamo nemurume. Kune mwana wake anonzi Samuel uyo. Unonga aine zvombo zvake. Samuel kamwana kadiki ikonako ndo kanochikukomanisa manje kuti ita zvakati. Kuti urambe uri mumba memunhu hauiti. Takuti unonga kutotyira upenyu hwako. Ndakaoneswa moto nemurume uyu. Wakauya kudare raishe Makomba. Anga akapfeka kashoti. Ndakadare so. Wakaramba kubhadhara mari yedare murume
murume uyu kwakazi muri mbavha. Asi dare renyu ngerembavha, inini nyaya dzangu dzinoperera kwaMajor Street Court. Dare renyu rasabhuku raishe neramambo muri mbavha, handi mupimari. Rangu ridare rinoperera kwani? Kukoti ndo kunotongwa nyaya dzangu. Aenda kukoti ikona uko, kukoti vari kuzvisusa hatitongi nyaya idzona idzi. Nyaya idzi ngedzasabhuku ishe namambo. Saka vanhu kwauri kuendeswa togadziriswe nyaya idzona idzi. Vanhu havane masimba akatofanana neyangu Major Street. Ene ndivo vane kodzero yekubata nyaya idzona idzo pamutemo weZimbabwe. Tabva tapfuurira tabva ipona apapo. Wabva aenda kwazouya masamonzi ekuti aende ekwamambo Mutasa. Ndakamusvikira akagara rumba make mukicheni aine hanzvadzi yake iyi. Yakanga yatodaidzwa ibva kumurume kwacho kwaHondi. Ndakasvika ndakanga ndina handizivi kuti Gwete asvika ari panapa here, anga ari panapa. Sumuka Gwete. Chingosimuka hako pauri vanhu vakuone. Ndakanga ndine murume uyu ari apo. Gideon ndiye umweni wadare wedu naishe Makombe. Takaenda tese. Tasvika mumba make murume uyu. Takakwatiswa isusu takati noizi hatidi. Kutonyarara kuri nani. Tasvika munomo wakagara pasi apo agara abvaputira. Unoputira mudzenga wakareba udareso. Hanzvadzi yake iripo. Zvikazi masamonzi ari kuti nyasha. Sorry Changamire, nditaure mashoko yakataura. Wakati Mutasa haana kodzero yekudaidza mwana wangu kudai. Inini baba wacho ndiripo. Zvakandiremera zera rake kuti Mutasa. Isusu kana tiri pakahwanda secondary tega zvinototiremera. Mutasa uri kudaidza mwana wangu kudare uyu. Inini baba wacho ndiripo kuti zvidii muri mbavha. Wakabva adzosera futi kuti muri mbavha. Muri kutibira inini nyaya dzangu dzinopererepi? Tiri ipo napo wakabva andireza zvemamwe nemasamonzi. Ine nyaya yakatongwa naSanyatwe, nyaya iwazwa kuti yakuuya kwaMutasa kuno. Ichibva yasvika kuna Sanyatwe. Sanyatwe ndipo akamutaura kazi iwe usati netsibe. Vanhu vauruzi vari kuda kukutonga nyaya idzi. Ndiwo wane kodzero yekutonga ende wakatoiswa iponapo zviri pamutemo nehurumende. Masimba avainawo neaindinawo inini Sanyatwe akafanana. Wakomana wakanga waenda kuzotoreswe peace order, hapana icho wakabvunza wakabva wazidzoka yenyu muende kumba. Tagara nezuro unofunga ndizi pane rimwe samoni riri apa risina ubuda. Akanga kuda kuvharidzira kusungisa zveuyu ndihanzvadzi yacho. Waenda bvaenda zvekucivil court zikazi ndiri kushungurudzwa nehanzvadzi komana yangu iyi. Aibva abuwa masamonzi ekuti auye asungisenyi hanzvadzi komana yake. Wakada kuenda kumapurisa zvikazenda na messenger of court. Kuda kuenda mapurisa amarani zvikazenda na messenger of court. Wakarambirwa nekuti wakuziya unhu wake. Waibva wamurambira. Zvino pamusoro Changamire pamusoro penyaya iyi Ishe Makomva anga anditumirawo masoko andibva nangotaura pamusoro pemurume uyu. Asi Changamire nini ndiri kuda mbudzi nejongwe plus mari yedu yedare. Mazvita Changamire ndokuziya kwandoita nyaya iyi. Ndiri kutaura kuti ndiwo uri kutonga kumushani. Iwe nyarara ndiwo uri kutonga kumusoro gobe. Hauna sabhuku, hauna ishe, hauna mambo. Uruzwa zvakanaka here. Saka uri kutsvake uri kugarira imuno. Uri kutsvake. Changamire munhu ungoda kudya ng'ombe. Ufunga tiri madhonge yako isusu. Maduzwa zvongotaura. Inini Changamireka andine hosha inorudi paunoisa. Inyaya dzekundinyepeya. Inini Changamireka andidi kutaurawo nyaya andikamango kutaurawo here. Inini nditaurawo nyaya. Inini Changamire ndine umba yangu inini. Ndine umba yangu apo ndogara ndega. Handisi kuziva zvese zvakundi. Mhosva dzakundipa dzese ndakati mambo Mutasa handikuzivi chakati handichizivi chakati handichizivi. Ndaizotaura ndakaboora nenemere. Inini handine mhosva Paumbabo Changamireka paumbabo. Mukoma wabuda pauyo. Neuyu munina ngurapo. Takasozvitaura kudhara kuti
Iwe iphaumbaum. Isaba mulemo uimba yakho. Asaka kutaurira isu. Saka mosha ndu wari kutibangei. Nakamire munhu uri kutipedzera nguo. Sawa. Usura muzwa zvongotaura be. Yala, keep quiet. Zvinoita isu sata kudare. Basa redu kudare isu handire kuya kuti takuya kukomesera. Kana kuti takuya kugadzira magiraji kana kuti asi. Hai. Isusu basa redu isu ndinoti kubatsire kuti urarame life yakadini. Yakanaka. Handi ndozvatichi. Asi chekutanga chadoda ndikubatsire. You should learn to respect vana mukoma wako nehama dzako. Kechipiri, stop conniving nehanzvadzi yenyu kunyengedzana kuti zvisina basa. You cannot come to this court uchinyepa kuti hauna kuroorwa. Iwe wakaroorwa. And you cannot continuously call munhu akaroorwa kuti auye kuti munyengedzane kuti zvisina basa. Iwe uri kupanya imba yahanzvadzi yako. Ticheza ndisi. Kana maudzwa nasabhuku, kana maudzwa naishe kuti itai zvakati, handisi itai izvozvo zvamadi. Chinokupa simba iwe uri kutongesa munhu wandatuma inini kuti ndaunope munhu Samuel, iwe womutongesa. Simba racho ruri wana. Aiwa, inzwazvo. Wakutotongesa kuti Iyo chamabvisa changamire. Sasa makire mira zvakanaka. Isu zvada kuita basa bambo. Toda kuti kubatsira. Hatinoda kuti tikubvise muurombo hwauri kuwedzera urombo pamusoro peurombo. Handiro basa richi. Kana wauya kuno kusinotaza toda huku dzako, toda mombe dzako, toda chino. Hatina chatoda kwauri. Asi toda kubatsira kuti upenyu wako urarame upenyu richi. Kudai. Chinhu ichi chenhaka ichi bambo. Kana chinhu chiri chenhaka, handi chako, handi wakachishandira. Handi wakachishandira, chakashandirwa nevamwe vanhu wakatadza kurara usiku, wakatadza kuita sei kuti zvinhu zvinake. Iwe, what is so special about your kid? Chisiriwo special kune vamwe vana waita sei wakazvarwa nawo. Uyu izwa, uyu hanzvadzi yako. Dainda ndini murume wacho mukuindidza inini. Wangosikazofa ukadzoka kumba kwangu futi. Ngozi kana uchindiramba pamberi penyika kuti hatina kuroorwa, iwe ndakakuroora. Yes, mutemo uriko mazuva ano hawo, the New Marriage Act inotaura kuti isusu taiti mapoto. Asi according to the New Marriage Act hakusina chinonzi mapoto. Kwane chinonzi civil partnership. Civil partnership, it simply means kuti murume nemukadzi munokwanisa kugara. Handiti muchitoita wana, muchita sei, musina kubvisirana, muchita sei, ndio itaiti mapoto isusu. Asi mutemo wakubvumira unokwanisa kugara muchita sei. Asi wakuti iwewe manje paunozofa manje. Kana uine icho wakatenga nemukadzi iyeye wanga uchibika naye mapoto, mukadzi iwe ari entitled to that thing. Mukadzi wako. Paunotofa iwewe, nyangwa waine wanga ine mumwe mai kumba, mukadzi iyeye hatori newo share yake uku. Ndiyo inonzi chiyo total civil partnership. Kuti muri kungogara mese zvokufadzana zvokunakidzana. Nekuti nguva ite sei ifambe. Saka handi kungwara bakuta wamai watongamira pamberi kuti chikochi ndogara nechikomba. Kana uchidogara nechikomba uri kuti especially kana uchibva muromo wemukadzi. Dai zvibva muromo wemurume zviri nani. Noti kubva muromo wemukadzi kuti ndiri kugara nechikomba. Isusu tozapa chavanhu kuti kutonzi chikomba chinhu zvinonyadzisa. Kana uchinzi chikomba it means you have got no right. Uruzwa chinonzi chikomba bambo kazi uri gomba. It means kuti you have got no right. Kutungoiri nemunhu waudini warugara naye. Pane munhu muridzi wemunhu warudini warugara naye. Iwe uri mbavha. Uri kuba. Uri kutana mafurutsa usikafanira kudii kutana. Ndo zvinomira hanzvadzi yako pamberi pedare rino ichitaura kuti ndine chikomba. Age yake age anodzidzisei kuwana wako iwe. Kuwana wako iwewe anodzidzisei utete uyu. Muri kuti ndo ana tete zvokutonga misha. Uyo uri apo
bambo muruzwa dzokai kuno vamwe varume uku muite pfungwa dzimwe chete nevamwe varume muwake musha uende kupi kumberi wakai munhu uyu aite responsible nemarriage yakeyo muruzwa bambo mungatona sabhuku iso anga vaya pana pachinyepa kuti murume wake ndiye akatotakura bhuku nebhokisi rambuya wanganyepa uyu yarapo woti handina urorwa saka ndikatoti ndidoka nhasi unotondidoka basa rako saka uri basa rakozvo wabva wanyanya kumushora chinhu papi murume wako zvokuti unomuramba pamberi pevanhu musadaro baba mazwa bambo siyanai nekufurirana nateta mese munopinda pai mugomba mune mhosva dzakawanda bambo imi makapisa imba iasoni that's criminal makatora zvinhu zvisiri zvenyu makaba murunzwa icase number chi icount number 2 makatema zvinhu mukatema zvinhu malicious injury to property malicious injury to property icount number chi makapupura zviro zvisiri zvenyu icount number chi 5 saka ini ndakakutaisa bamba mune almost around 7-8 counts dzamakataisana nadzo what I'm going to do kuti muite munhu kwai bambo imi I'm going to treat you like a criminal. In my eyes you are a criminal. Saka inini panapa handifi ndakaregera macriminals achita gufu izvozvo handiti mangwana ndiri kupa option yekuti endai mozvipereke kumapurisa motaura nyaya dzenyu o else I send kumapurisa ndandototi mapurisa dai angatori panapa vatokutorei ndo mutemo wangu iwo panapa ukatouya uine nyaya dzako pano haubviba if you are a criminal unoenda kwaunofanira kunge uchidii chena so a person like you unozvitonga hauna mutemo pamberi pako toda kukudzidzisa neeji yako kuti mutemo uriko hautongi nyika ino ba nyika ine wanoitonga titese bambo andizvo saka endai mangwana mozvipereke motaura nyaya dzenyu kuti ndakakanganisa chakati nechakati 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 mutemo unotokutauraidi kuti miti iyo makatema iyoyo wakomana weagrichex wachauya wokosta kuti muti umwe naumwe wemakatema wanga wasvika paflowering stage wemaorange umwe muti imari umwe muti imari miti iyoyo iri 36 ndoda kuzwa kuti mabhadhara maikuru miti yake saka aripi makomba ndiri kuda endai kuna agrichex officer endai kuna agrichex officer wemuarea imomo mangwana ndoti aende pamba pamai avo anokaunde miti yakatemwa kuti mingani wobva acosta mabhanana akatemwa wobva acosta by end of the week rudazwa total cost yakaluzwa namai avo so that mabambo wakwanisa kudini wakwanisa kubhadhara zvino inini bambo da kurakidza kuti iwewe neni mbocho ndini mukafamba bambo mukafamba muchiti hamuna mambo hamuna ishe hamuna sabhuku hamuna chii mune mashora nyika yese the next thing mauta kuti hamuna president the next thing mauta kuti hamuna president because why ndi kudaro bambo chinhu icho ndakapfeka ichi neichi zvandakapfeka izvo kuti ndigare pandakagara panapa munhu akandisainira kuti ndiite ziso rake kuno ndipresident saka chigarai makaziva kuti mukashora inini mashora president zvino ini handi kubvumidziba kuti ndiite mbiri kwamutasa yekuti vanhu vekwamutasa vanoshora mapresident hazviiti
Nhasi date ndiani? Makaudzwa kudare hamuna kuenda. Contempt of court. Panapa mukauya futi ndakumira kuti zvandichakutaurirai mukasazviita futi contempt of court. Kana madaro manje I'm going to invoke section 48 of the Traditional Leaders Act. Yekuti maakunditadzisa kuita basa rangu. Asi handinoda kusvika ikoko. Izvozvi chandakuda. Musi wa20 May. Ndinoti muunze mbocho yangu netimbura racho nejongwe kuti ndirakidze kuti ndini. Usakaunza zvinhu izvozvo tochitangira ipo. Titese pamwe. Imimi mai sumukai. Handina vanhu vanouya mudare muno mumbuya. Handina vanhu vanouya mudare muno wachinyepera varume vese muri kuona nevakadzi vese vakagara kuno kwakakura kudai. Kuti imimi munofunga kuti makangwara sei. Ende muno mamutasa hatuzobviriva, hatuzoda kutendera kuti vakadzi vaite misbehave. Muruzwa? Tiri kuti vakadzi kana vanaona tete kumusha kwenyu itai kuti misha yenyu imire zvakadii. Musatange imimi wana tete kupwanya misha isiri yenyu. Kana uchikwanisa iwewe kucleana on ownership yeimba yekwawakabva, what more kwauri? Kana urikwanisa kuvhiringidza vanhu vekumusha kwawakabva, what more kwauri kubika sadza uchimuka uri everyday uchigwedza uri? Musazodaro mai mazizwa. Musazodaro mai mazizwa. Muruzwa ere zvanutaura? Ndati musazodaro naizoda kuona murume wenyu timutaura kuti muri mukadzi uyu zvamwari akakuramba pakati pedare. Haambotadzi baizo siyana inazvo haambotadzi. Asi chandiri kutaura mai chekutanga. Handinoda kuzwa kuti mune chekuita nemusha wamuri kuuraya musha usiri wenyu. Endai motambe muri kumusha kwani kwamakarova. Siyanai nemusha. Mune mhosva futi imimi. Muri kuzwa mai? Mune mhosva yekuenda konyepera a government department. Yes. Makanyepera kanzuro imi. Kuti ndimi muridzi wemusha usiri wenyu. Imhosva iyi. Ndoda kuti mudzoke musi weMonday. Ndoda kuti wekanzuro kana masvika ipapo mati namba mutazanzi kana ndasvika mandifonera kuti masvika. Muende kutaura ndareka handini bamuridzi wenzvimbo. Risiti iyo ndakabhadhara yechinja izita isai kuti Love More. Ndiye muridzi wemusha. Titesere. Ndati musi wechingani? Musi weMonday by 10 o'clock ndakuzwa kuti masvika kukanzuro. Mataura kanzuro ndakauya pano ndikakunyeperai. Muridzi westand ndi Love More. Risiti yendakabhadhara iyai chinja izita muhamaisa kuti ani Love More. Handichazozviiti izvo ba. Handizvo? Right. Imimi semukadzi munongondunzirwa timbura rakakura rekuti dare rinohimbo. Imimi renyu rero ndikuda by musi wa15 May rurida. Imimi mazizwa ere mbuya? Chereka gomba ndoti mufire kuti musazozvi ndakanyepa futi ipo pa. Chereka gomba. Chereka gomba. Isai Matei kuti tsu koko mambo mutasa. Handichazozviiti sifuti bakuda kunyepera dare. Handichazoiti bafuti kunyepera kushoresa murume wangu pamberi penharaunda pamberi pe1. Muruzwa rutaura.
ndichaenda kumusha ndogadzirisa musha nehanzva dzangu kuti musha umire zvakanaka wandiwirirani itaito pamusoro ndakanganisa ndashora ndamunyepera kana murume baichazozviitire kasara togarisana tigarisane nehanza svirai mate mugombo right Isaiah uri pari ndiye muridzi wemusha ende izvozvo hazvizochinja mukachinja izvozvo ane makiyi epambamo ndiani ari makiyi makiyi aripi makiyi aripi ari padhisi ndoda kuti musi mangwana makuseni endesai makiyi ekumba kwasabhuka ndozasabhuka ndotaura makiyi asvika mangwana makuseni imi muchisiya makiyi muhamaenda kumusha kwenyu kwasahumani ndabva ndabata ishe sahumani kuti anditaure kuti uri munhu wakaita sei ikoko right anyway chisunga ande amba